unoziva munhu kunonzi kudi anoshiva unomuziva anoita kuita kudhaivhira wekuti unoziva kuti baba vaka baba vandavada Achiita kudhaivhira achiita kuita kuumbidzira munhu unoumbidzirwa kubatwa baba. ndakati aiwa some more. At Raphael Science, we believe your vehicle is a canvas for creativity. We start by capturing every detail, ensuring a perfect fit for your branding. We then meticulously measure every curve and contour. Our talented designers bring your vision to life with cutting-edge software. Next, the print. Using UV printers, stunning vinyl graphics that stand out on the road from our own industrial printers. With teamwork and dedication, we ensure every project is completed swiftly, efficiently, and on time. Transform your vehicle into a mobile advertisement with Raphael Signs. Our portfolio speaks for itself. Come and let's drive your brand visibility forward. Contact us today for a free quotation. Raphael Signs, tried and tested. Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano paSly Media TV apa TV yenyu inonakidza pa TV yenyu ane zvironga zvinokunakidzai. Zita rangu ndichitwa Pelagia Kwampurwa kana kuti vamwe vakunyatsonditi Sokostina. Endiri kufara kusangana nemi muri Zimbabwe ndichiya nechirongwa chinonzi icho Bishu Lifestyle. Muchirongwa ichi tinge tichisangana nevatinge tichikurukura navo vari mubasa iroro rechibhishu. Ndofunga kungonzwa kuti bhishu wakutoziva kuti chirongwa ichi chinenge chichifamba sei. Tinge tichikurukura navo vari mubasa irori. Rega titi basa retai vending, kuti vanotengesa muviri wavo kuti vararame, ndiyo chirongwa chatikauya nacho. Saka ndisati ndapinda muchirongwa muri yeZimbabwe, regai ndingotaura zvinhu zvidiki zvatirangoti tingonzwisisana tisati tapinda muchirongwa chedu chinonakidza. Chirongwa ichi chirongwa chekuti hatingazotooneka nevanyarikani. Kana chiti vanyarikani ambuya nemukwasha mungati chiuyai pano tinzwe chirongwa ichi, aiwa hachizoitiwo. Kana kutiwo hachizi chirongwa chekuti vana vari pasi pemakore 18 years vangaona chirongwa, nekuti muchirongwa ichi munotaura zvakasiyana siyana. Tinenge tichinyatsopinda tichidzika tiri mubasa ravo, nekuti mubasa ravo munowanikwa zvakasiyana. Saka ndatirega ndizvitaro zvakare. Vamwe vanogona kuita mubvunzo wekuti madi kuvhara vanhu ava. Aiwa, nevanhu ava tinenge tatowirirana navo, vatopawo consent yavo yekuti vanodawo kubuda vachionekwa nenyika yese. That is just a disclaimer so that tinzwanane tichipinda muchirongwa chedu. Chirongwa chinonakidza. Regai nditi zvakare, Sly Media TV kureva kuti panobuda zvirongwa zvakasiyana siyana sei zvatinongoita kuma-DS kwedu. Unogona kuonawo bhora, unogona kuona makati, unogona kuona zvakasiyana. Saka chirongwa ichi kana iwo unogona kuti hachina kundiita zvakanaka. Aiwa, pane zvimwe zvirongwa munongoziva Sokostina, munogona kutoona mangwana ndichikugirai nyaya dzekwasekuru Ningi, mangwana ndichikugirai nyaya dzaitika kwakati. Saka tiri kuti vanodawo kufara vachiseka, vanoda kudzidza. Kunyanya madzimai ari mumba munogona kuzvibvunza kuti seko baba kwangu vasingabve kuna ana Marwei. Aiwa, ana Marwei vari pano kuti vakudzive kuti sei vasingabve kwavo ikoko. Saka let me not take much of your time. Regai tipinde muzuva ranhasi muchirongwa. Ini ndavaudza kuti ndonzi Sokostina. Vanoda kuziva kuti ndiri kumbotaura nani. Zita renyu? Ndonzi Cynthia kana kuti Achira. Ndasangana naChira. naChira vanakidza ka. Asi naChira vari pairi manje. Pana naChira vakanyarara. Pana naChira vane dzungu. Kunyararira nhema kuya. Kunyararira nhema. Hakuna Chira akanyarara. Hakuna Chira akanyarara. Zvakwa kwamai kwete kuti wokwababa azvibuda. Wokwamai ndiani akangopusa ka. Asakazorwa kwababa. Ndichera. Aiwa Chira, ndiri kuona makachena ende ndiri kuona Yellowbone. Chukisto. Ndikuona kadress kachakarowa. Aiwa, ndofunga chirongwa chedu chinonzi Bishu Lifestyle. Tiri kutaura nemi vasikana vebasa. Ndida kumboziva kuti iri kubasa kwenyu munonyatsoshanda sei. Ende uyezve makatanga sei naro basa iri, nekuti arizi basa rinojairika. Ibasa rineka kuti vanhu vanoti unozviita sei. Saka tida kumbopinda munyaya nhasi tichitaura nasika. Nditi Cynthia baby. Zvakatanga sei basa iri? Ini ndakarohwa nemurume. Tikaita vana vanokwana kuita 5. Saka ndakangoona kuti murume uyu aindishungurudza. Ndobva ndatongoti ini handichada. Ndakatotanga kuti handichada. Kushungurudzwa kwacho kwanga kwakamira sei? Wangabudire mbabvu segere? Aiwa, airova. Akanga chinyaka katambira mari yake aitenga zvinhu zvishoma zvokuti tozopedzisira mwedzi takutotambura. Alright. Achiita zvaanongoda, achiita handivhunzwe. Saka ini Sachera ndakati ngatingosiyana baba.
Mamagara nguva yakareba sei nababa kuzosvika pakuda kutoti gangu ndivasi? Ndakarohwa 1991 ndikazoramba nawo 2003. 2003. Ora ndokubuda mba mamaita vana venyu 5. 5 asi 2 akashaya kusara 3. Saka chakabudisa wachiramba kurohwa ende kurova ende aindi abusa wokuti ndikamudza kuti inizvi zviona indava positive takuda kuti tishandise protector airamba saka ndakatoona kuti hapana upenyu vana kuti ngatiporamba interest maimudza kuti mava positive aitozviziva imi muchirwere mama chiwana sei murume ndiye akati pachirwere mama akagara mumba ana akagara mumba ndiri mai chaiyo chaivo vakatosunga zambia nedhuku nobva ndatongoona kuti zvandosinzwa hazvizvizvo nobva tategai ndinotestwa kuchiri kundikiri kunew start center nobva ndaenda nobva ndanoongororwa zvikanzi mai matova positive saka zvinhu zvinoshandisa zvakati nezvakati zvinodyiwa ndezvakati nezvakati ini ndobva ndamudza kuti paipa ndaikudza kuti muviri wangu handichaunzwisisa hauzivo ndaenda kunew start center ndikanobatwa positive saka muno makushandiswa protector saka aiti inini ndiri baba vemba handifani kuita protector asandi akauya nechirwere zvake saka ini ndobva ndakangoona kuti upenyu hwangu hunogona kuparara nomunhu regai ndingosiyana naye ndobva ndatoramba ndokusiya chakuda kunopinda mubasa redu ndoda kunyatsoziva kuti saka imimi kunopinda mubasa rechihure rikaita rechihure ndizvozvozita racho zita rechihure kutengesa muviri makazonotanga sei manga munaye kakakudzidzisai kuti makangoti ndakutonotanga ende zuva racho matangirazvo ini kutaura chokwadi kwangu matangira andakaita munina wangu ndiye aiinda kubhawa nobva atonditi sisi munosora muchikudana navarume muchingoti ndine boyfriend yangu permanent vanokupei chiva navo sisi indai kubhawa sei nobva ati handizvozvo imika musingadi kuti takaenda kubhawa tanga michifamba parodhi saka ndine murume wandaiva naye boyfriend yangu aiti kwamai guru oti kwangu akaenda kwamai guru ndasara ndopfeka hembe dzechibhawa ndotoenda murodhi ndichikechwa murodhi ndichidzokera kumba ndichinoita mashort time kumba ndichiita mashort time kuma12 pamutotowana night ndotoenda kumba ndomudza kuti 4 o'clock unenge wabuda nokuti ni murume handizoti unosvika nguwai semunhu ane mumwe mukadzi agona kungofunga kumba kwangu sezvo ndiri mainini saka ndakangodaro kusvika ndaona kuti ini zvemurodhi handichada nezvandiri zvindogona kuita mari ende zveshuwa ndaiita mari ndichigeza nemukaka ndichizora rinonzi futa kwete mafuta enhema ndaizora futa nokuti ndaita kunge muchina nobva ndati kana nobva ndataka kuti kutiperari mutown nobva ndakatanga kuenda ndichienda mutiperari ndazoona kuti mutiperari mawanda vanhu nobva ndati mutown kundikiri kuchina mano kuyako nobva ndaenda ikoko ndichinomira parodhi ndichikesha chero ari masikati chero uri usiku ndaingoenda nobva ndazoona kuti kwakuita vanhu vane hasha vanongoda kungotaurira mwe zvisizvo nobva ndakaenda kumabhawa kuna naruhwa ndaienda kumaha ndikamboenda kunonzi kwana mutangadura ko ndaienda kugreencroft ndaienda kwatakarangana uko ndaienda kuheathcliff muchienda kubhawa ndichienda kubhawa apa ndakunzwisa manje kuti musikana paaienda musi wekutanga zvaka zvakamira sei nekuti iwo uratidza kuti waibva mumbandi apa wanga wajaira yababa john 1 kwakunoenda pakunomira parodhi ende parodhi unosangana nedzakasiyana kovhutete dzakachecheudzwa dzisina kotamisa vanoda kudii saka ndise munhu akunga akuzvibvira kuti ndozvatovapo zvinenge zvangodzi ngatiite ndotoita izvozvo saka first experience musi wekutanga zvanga zvakamira sei musi wekutanga munhu wacho musi wekutanga ndakakechana nomunhu aitaura kunge chimalawi hamene kuti aiva murudzi nonga vaiva mumalawi nobva handiti ini shamwari handifariri kuita manhede ndakuita neshure dog style ndakarwadziwa ndikapopota ndikati zvinoda kuti ndiwedzere mari akati bebi aiwa ndokuwedzera manga wachaja mari ipapo $5 short time zvikanzava bhebhi ndokuwedzera takasvika pakuti akazonditoenda akazisiya mumba imomo nokuti ndaicomplaina ndaishinyira
uchinzwa kuti aiwa kusati zvakambona zvakadai izvi zvandisati ndambozviona izvi asi nenyaya yekuti ndaida mari waida mari ndakatoshingirira ndikatokunda oreti chera saka imi mafamba naro basa ndaumbonziva kuti imimi musi wamunoti apa ndakarara nevanhu vakawanda makarara nevanhu vangani pare patakabhenda kunonzi kwaChamboko munoziva here kuti munhu unosvika pakuramba varume kuti ina ndichada kwaChamboko waiti ukaendako taenda chiri china hachina tokosvika tokoti brauzi tonorara chishanu nohope mugovera nohope sande waitosvika masikati ndopawaizorora waitosvika kana kuvanhu vanosvika 56 ari $5 tisingatoverengi venaiti $5 zvokuti chera iwewo patatanga kutaura waraziva kuti basa iro makapinda wafamba pamaeja ndakafamba saka waidhonza sei varume 56 ndaidhonza waidhonza sei ndiudze zvawaita kuti varume 56 aramba wachidzoka kwauri unoziva here kuti munhu udiwe nevarume ukaziva mvura nokugeza nokupfeka zvinhu zvinokufita alright uye isusu tinotodya kana mushonga dzikanapo da kunzwisa mushonga unodya mushonga upi manje kungozvigadzira uga kuti chero ukaona malemoni vapa kuti kana ukageza wosachini cotton lemon wopfeka zvinhu zvinoita zvakanaka unodzoreka unodzoreka wozonoti iwe waita zvawaita wadzoreka wasangana neanenge anozi akapawa kari kutengwa mazuva anokaziya kako munhu anenge arowa kana turi 4 panodhailutwa kana kasingadhailutwa karowa kasingadhailutwa kacho unoita sei asingaburuki ndoga ndakatoprepare zvinhu zvangu pane tumafuta tunopuwa kukliniki tusacheti so unongochitora uchisa paruoko wotozora ikokuku kune kuchingotsvedza saka hapana svika mangwana kusvika pungwe short time yako $5 but pane umwe wekuti achingopinda anenge aona gumbo rako kairi chera achingopinda so atopedza ipapo saka unomubhadharisa atomubhadharisa kwambo handiti akanitora andondibhadharisa ndotomubhadharisa kwandandavinga mari aiwa chera ari munhu anenge asina chamboita basa wambozvitangirei iwe unoti munhu anoita sei wakapfeka so chera ndizvozvozvo uri wakapusa sei kuti unongoti uchingoona uchitopedza handi munhu otoshingirira kuti kutosimba kuti kusvika ndadai ndapinda pakati pamakumbo ndizvozvo saka ngaatosimba ukangozvidaiwa iyo short time yekuti munhu anongoti dangopfekera handisi ndiri kumhanya chete dangoisa nepasaidi $5 haichinje price haichinje ko night yako ine mahours yakana kuti as long as une mari night taitotaurana kuti shamwari ini kana wada kurara neni hazvinei kuti wawani pa50 hazvinei kuti wawani pa25 2 times zvapera 2 times 2 times ndo 2 rounds dzechiita mari idzi night chero ukandipa 20 chero ukandipa 50 2 rounds is enough kambani yako inobatira haibatire inobatira nokuti wangati munhu $2 rounds $20 chera aiwa pamwe tenda kichanakwana kuma3 saka iwo apa une time dzaboyfriend 4 o'clock zvakwana tatoregedzana alright ndozi yangu kuti ibasa iwe neni ibasa indi tise travakazi katiudza nechokwadi unozonoti iri ibasa handi but pane paunozoona kuti pandabenefita pane here musa unoti kuna vamwe baba vakazoya kuti ndega ndakati ibasa zvaro but apa ndakatunda ndakanakirwa ndiyazondudza soiro baba ivavo ndakanga ndiri murodhi nobva vangoya pandinobva vati imari night ndikati night ndotakira pa25 zvikanzi bo handi nobva tasvika mumba zvikanzi ndikati shamwari ini toda 2 rounds ndozvandiita panight zvikanzi abo tarara pokutanga unoziva munhu kunonzi kudi anoshivha unoziva anoita kudhaivhira kuti unoziva kuti baba vaka baba vandavada achiita kudhaivhira achiita kuita kuumbidzira munhu unoumbidzirwa utakubatwa baba ndakati aiwa samo baba munoita ini zvikanzi aishanda ukati samo zvikanzi aishanda kumusha kwangu takadzidziswa kubata mukadzi saka ndo chipo changu ndikati aiwewe ndakudai wewe saka wakadarika 2 rounds ya ndakaita 4 rounds
4 rounds. Nokuti ini ndega ndakanatodza kuti ava ndo vanodzi varume. Apa vachobai kubata wakadyiwa here kana kuti wakangobatwa? Kungobatwa chete kungoromenzwa so. Mosati ruoko urwu kunonyatso kukubata uri mumhepo so. Unoiswa mumhepo namaoko emurume so. Hey! Saka wabatwa baba. Baba vanhu vakangana. Vakangana? Vakazodzokera kana kuti zvakazongopera? Takatombodhonza. Kusvika vazoti shamwari inda kudzokera kumusha kuMozambique. Ora kuti vanga vasiri muZimbabwe. Vanga vasiri muZimbabwe, vauya vachitengesa bhutsu vachidzokera kupi? Vachienda ikoko. Saka vangoti kana vakauya vanongosvikira kupi? Kumba kwangu. Panga panika kudanana here kana kuti anga chimwe zvebasa hazvo asi. Tototi takata pakudanana. Asi mari ichibuda. Mari yaibuda. Vaibhadhara. Aiva vaibhadhara. Iyi kambani yako daunzoti Pick and Pay kana kuti Pay and Pick. Chii chinotanga? Pick and Pay. Anokwanisa ke umbotanga adya uzobhadhara. Kokatizwa. Ndenge ndakuona munhu wacho kuti kuti ava vazokumhanyira chikwama chavo. Nokuti pana umwe ari motuka wati ko mari yangu andi shamwari iwe. Saka unoti ndiri benzi uenda uzokukecha. Kubasa kwenyu zvinosangana nazo. Mari yanayo. Ndinayo. Saka nokoti pana vamwe vanhu ngoti uyu anongobhadhara so. Totokotamba. Mamoskeni ndo mazama kuMozambique. Wati mnaiva mamoskeni. Saka mamoskeni hamukangani. Aiwa murume iyeye. Murume. Aiwa murume. Saka muchikutaurira kana zvakava zvapera. Nenamba dzake handisisa ndakabva ndatochinja line. Ukashaya ukarase munhu akadaro. Line manje rakarasika. Ndo zvakarasika. Iwe chiraka. Bozi ndiri kuona kuti apa tatifambe. Makore ako nemakore mangani? Nde 53. 53. Apa uchiripo pa touchline? Aiwa ndiripo ndichiri kungena. Saka chindudza kuti yo pa 53 apa bozi mazuva ano toona mazuva ano tokangwarisa ka. Chokwadi. Tiri kuuya here kwako? Aiwa tinouya. Tinouya. Tunoenda ngoya anenge angoya zuva 1 handisi. Unenge waita sei? Ini nezvese makarongeka. Makarongeka. Unoenda zvikuita sei? Aiwa makarongeka. Ndiudzewozve, ndiudze. Une zvuma shamwari mumakazara. Une zvuma. Une bhande. Nebhande rezvuma? Aiwa ndine bhande. Saka zvuma zvinobatsira izvi? Zvinobatsira kuti murume akangochibata so anonzwa kuda. Kungochibata? Kungochibata so anongoita mafeeling kuti munhu ndomudawo. Ega kungochibata so kuti kungochiona chirimo muchiuno. Anongodzwa kuti aiwa mai vandavada. Saka iwo kukoira uchiri kugona here? Achinzi achembere hadza achembere. Aiwa ivo vana vadiki ava vatogoni ivava. Isu totova nekosi takatopiwa kosi enditi zviri muropa. Zviri muropa? Zviri muropa. Saka iwo wataura kuti paukazobva kumba paya wanga wazoziva kuti iwewo baba wakaine chirwere. Saka apa uri kuzvidzivirira sei makore esaya? Uri mumabasa mako? Ndotoprotecta. Unotoprotecta? Kuprotecta handikangani. Ko mwana obva asvika akabata $100 obva ati inini ndiri kuda nyoro. Akana. Ndomudza kuti shamwari kauda zvinyoro zvakako ina handigoni zvenyoro. Alright. Because unogona kuti ndakaurisa munhu asi unenge uchitozvidhirisa nyama dzako. Alright. Iwe ukanyanyawo zvinotokukwadza. Zvotokukwadza. Kunouya mabhozida eroko. Tinongonzwa kuti kwenyu kunosvika mabhozida. Vane matumbu. Vane mari dzavo. Vane mari dzavo. Unoziva here kuti kana uda kuona kuti murume ane mari yakaita sei? Unoona sei? Tarira bhutsu yake nebhandi. Alright. Bhandi riri muchiuno nebhutsu. Unototadza kuti baba vaimene. Uri Zimbabwe nhasi nechifamba taza bhutsu nebhandi mutauni. Bhutsu nebhandi. Aiwa anenge you can tell kuti pane mari apa. Unotoziva kuti pane mari. Alright. Unotoziva kuti pane mari. Saka imi mubasa menyu mukangoona munhu asvika so akangosvika wakatoona bhutsu nebhandi wapedza naye. Baba vakarongeka. Ndotoziva kuti aiwa mari irimo. Alright, wakambosangana here zvine zviyachira zvekuti unobva manzi nebhozida. Ndiri kuda iwewe Grace naTanya mese ka1. Inonzi threesome. Ndada kuti utaure wega. Inonzi ndikuziva munhu akutaura naye. Inonzi threesome. Threesome murume anongokuti agona kudana iwe 1. Kuti iwe uya pano. Une shamwari dzako here? Ndoda dzimwe dzako 2 futi. Iwe wechi3. Inonzi threesome. Kana kuti 2. Vasikana 2 nomurume 1. Inongonzi threesome. Alright. Tototohwa takadaro. Tatohwa takadaro. Totoenda kumba kwemunhu kana muri muhoteo ndizvozvo kana kuri kumba kwake anenge azvipira. Totoenda. Otaura kuti tichisvika oti ndotanga nauyu. Achipedza oti akati ngauye. Pane wada kupedzisira akati ndo wada kupedzisira. Ko panguti ambosati mambosangana nguwa 1 achiti ndikutoda nguwa 1 achibva uko achipinda apa achipinda. Ndozvanotoita varume vacho. Akomana. Chiripo chokuti wewe unongoprotecta kuti zvinhu zvidi. Zviti. Achitobva pa ochitoburuka kana kuti uri pamubhedha pa unototarira kusaidi uko. Otoenda kuno mumwe otobva pa otoenda futi kuno mumwe. Nguwa 1.
anachera muri magana muri muchigananda nezvigananda imimi wani zvaanoitaka pamwe haproducer ari kuku anotozvibata kuti asaproducer oenda pane uyu futi ozvibata futi ozoenda kuno uyu ndokwaanonopedzera iwo akambopedzerera akambopedzera chaizvo ndo auna defeat aiwa handina defeat nyange mukapinda muri 5 aiwa handina defeat handina defeat auna defeat aiwa handina kana ukapinda nema 2k handina defeat auna handina because inini ndatova neexperience wane experience ndane experience right zviri kunakidza then isusu ka tiri vanhukadzi tinoenda kumwedzi tino period iwewo mheni yosvika apa mheni yakabata night apa iwewo waenda kumwedzi unoita sei ndoita plan ndototsvaga kana ndichiri cotton iyayo ndotogara ndiinayo ndototanga ndageza first ndoisa cotton ndovhara chibereko zvokuti hapana munhu zvaanodi zvaanotomboziva munhu otopinda munhu anotopinda red robot zvake anotopinda apa unongochidziya ndichipisa kuta moto chaiwo otopinda zvake asingatombozivi kuti ndakatodai red robot hataziye basa aiwa haritadzisi iroro hataziye basa haritadzisi saka iwewo unonyatsoda ipi yacho tira kumbonzwa pamasaizi apa because dzakasiyana-siyana kune dzakakura dziya dzekumalawi dzakazokuchemedza koita dziri pakati nepakati ino hangu toda iri pakati nepakati nokuti pane dzimwe zokuti unoti nhai imi ndichazvitangirei unokuwara kutsemuka chaiko asi kubasa ka tokazvipira wakasaina ukatoona zvakatodaro kuti munhu ndo zvaari gara watogadzirisa mafuta aya ndachitaura aya wotsveta zvokuti iwa uzorwadziwa aurwadziwe alright aiwa tiri kunzwa zvedu aenda kunonakidza kubasa kwako pane part yandoda kunzwisa manje this part ndoda kunzwisa because it's a bit emotional part iyoyo nekuti wataura iwewo kuti chakandibuditsa mumba inini inhawo yekuti murume aindiabhusa ndairohwa and nandatone vana vangu 5 saka iwewo pawakatanga basa rako ere vana vako vachiziva here ndowaudza kuti uri kuenda kupi pawakatanga uchienda kubhawa uku bozi vana mama everyday usiku basa atambowa kuti simuke vana vangu handina kumboda kuda kuti ndivavanzire ndainge kwati ndoenda kubasa alright ndoenda kubasa vana vangu vaitoziva kuti mai vaenda kupi vaenda manheru kubasa alright papasina vakura here zvavanokwanisa kungoridhawo kuti vakomana 2 vanga vakura asi vaitoziva kuti ndozviripo nokuti chikafu vanga vasingashayi chikafu kuchikoro vaienda saka vanga vasina naproblem nazvo vaitoziva kuti mama chimukai nguva dzaenda 4 yakutochaya chimukai muronge zvokuti tibike mugwana nguva yakugesa nokuenda kubasa 4 dzezuva rawira vana vako vakomana saka kwana vazukuru here nokuti makore aya kwana vazukuru ndava navo saka varora anoziva here havanozviziva ndakataudza kuti ndo zvakakudza vana venyu varume venya saka musada kutombotaura zvakawanda saka mwana wako akachikudza kuti handisi kunzwisisa kuti mukadzi wako famba sei unomuti ivo ndakati varoora vangu imimika ita zvemudzimba dzenyu chengetedza imba yako chengetedza imba yenyu muchiri vana vadoko chengetedzai dzimba dzenyu saka vanotoziva kuti aiwa ndo zviripo varondoziva kuti muchembere dzakuma5 vakugeza manje hativawana enda kubasa vanenge vatenda saka tikuesvika kuretirement rini kwa osida kuti vanhu tikuritaya kana kuti tasiswa nenguva obvious iko zvino zvangu handichanyanyi kuenda stereki apo nepapapo nokuti handisina pressure handisisina vana vangu vanondipawo chikafu varoora vakaona kuti vata mazuva vanouya kumba mama chichisimo ndichipiwa chikafu saka taapadhuze saka tava padhuze nokuritaya takamboshanda aiwa takashanda aiwa zvisingana naro aiwa ndikaita zvinhu kumusha uko ndakaita zvinhu right ndipomubvunzo wangu saka mwana ndakabvunza kuti saka chibasa chenyu ichichi munombofungawo here kuvaka kana kuitawo zvinhu zvokuti kana wakuenda kuretirement sewechiyera wakuenda kunoritaya ini kutaura chokwadi ka kana izvozvo mai vangu ndikavati handina marika havasi kuzvibhilivha why zvandaivaitira kudhara vaiziva kuti mwana wangu uyu kawo aiwa hapana chandochema hapana ndaitonzi breadwinner narobasa hapana chaishayikwa kumba kwedu kwaitozikana kuti pane zvikutoitika apa apa vaiziva here basa rawaita kana kuti vaingoti ndi breadwinner ari kuharare mama vangu kuti vazozviziva vanenge vakaudzwa nehanzvadzi yangu alright ndobva ndazozvinzwa nemukadzi wahanzvadzi yavo achiti ndo zvakataura tete kuti ndakanzwa kuti maitawo vanoita chiuru
ndikati gogo zvamatonitaurira zvakanaka vakangauya kuno kuHarare gogo ndobva ndatenga suti yangu yaidhura ndikati nebhutsu nezambiya nedhuku ndikati gogo zvinhu zvandakupa izvi ndati mundosvitsira tete venyu muti hanzi zveshuwa ine ndiri hure zvamaiona zvese zvandaita sezvandiri hure But was that just zviri nyore here kusvika ipapo zvakaoma kaizvi ndimai aiwa mai vari simple kuudza pana baba vanga vachiripo baba vakashaya kudhara 83 vachishayika saka pamatenga suti vatenga suti yamai vangu ndapedza izvozvo ndobva ndapinda mumaraundi ndobva ndatenga dombo rababa vangu raidhura rakadhura dombo iroro nanhasi munhu wese akasvika parodhi guva rababa vangu riri parodhi nokuti vanhu vese vanopfuura vanotomira kuti dombo iri akambozviita sei kudombo iri nokuti rakanaka nemari yechiuru nemari yechiuru pamaiti Friday Saturday Sunday paya $5 5 times 56 chitsvaga uda uchikanda maraundi uchidii zvotofamba right vamwe vanoona basa renyu vachirishora izvozvi izvi totogona kutozongozara tichinzi tiri kuitei pano iwe neni Shawira saka iwe nebasa iri une zvawasangana nazvo vakadzi vazhinji vanoita mubvunzo but havazodawo kuubvunza rega ndivabvunzire inini okuti chii chinoita kuti varume varambe vachidzokera kunana Marwei sekuti kwaita kuti mumosikeni wako uya angangoti kuuya kuHarare kunaka kwangu chii chinoita kuti vada kuti iwe uvaudze ka kuti vagone kuti vachengetewa vasabude chandakaona pana vanhurume 1 kusmart mumba 2 kugona kutaura nemurume nenzwi riri rakadzikama 3 kugeza muviri wako iwewe kuva smart kwako iwewe nezvaunenge uchibikawo zviri smart munhu anodzoka futi ende murume ukangogona kudaro mumba mako anoramba arimo hongu varume toziva kuti vanohura asi anorangarira kupi kumba umwe anogona kuita mubvunzo wekuti zvese izvo ndiri kuita chera ndiri kuita saka ndoita sei ko kuzvigadzira pachako nyama yako inoda kugadzirwa nyama yako iyi nyama yako inoda kugadzirwa nyama iyi umwe anenge akuti kamvura kunyanya anzi imimi anzi ana Marwei amubude mvura asi kudzimba anenge achita kuti kudhamu kuita dhidho aiwa kana manje munhu womukadzi unofanira kuti unotooma zvokuti pamwe unotokuwara nokuoma kwaunenge wakaita kwete kuti buda mvura uri dhemu saka ndoita sei kuti mvura isabude iko kupfeka kamishonga kana malemoni chaiwo kumatora malemoni haana chaanokuwadza ngosvinira nekuku woisa pakotoni wopfeka mvura yanobuda ichida pakotoni ichibuda pakotoni ukanzi asikachabudi zvatopera watooma unenge watooma kana kugara nechidhende uchiri pakatapa uchifamba ndichidhende chee chiri pakatapa choita kuti udziye saka apa anenge azotadzwa hake akasiyiwa unongosiyiwa isi totambira zvakanaka nokuti aiwa takapinda mazviri makapinda mazviri aiwa takapinda mazviri muchizvida aiwa tinotozvida watasi wati hakuwakuenda kuretirement ka ndakuda kuenda manje because vazukuru manje vazukuru kakauya one day kachiti gogo ukakaona kuti kakuenda ikoko ndokaita sei ndotoudza kuti izvozvi hazviko hakuna hazviitwi izvozvo hautodi kuti muzukuru wako apinde handidi seusingadi kuti apinde handidi zviri riski zvazvi zviri riski iwe wakambosangana here nezviri riski mubasa mako unotonzwa kuti vamwe vanosvika pakuti wapedza kurara naye munhu achada kubhadhara kutora banga ndakazviitirwa 2 times chii chakaita experience yacho takaenda kune rimwe bhawa kuri kuma7 kuchangosviba ndakapfeka zvinhu zvinoglita zvokuti nyange varume vachibva vaitoona kuti pane munhu akadii nobva ndatonzi iwe musikana une sketi inoglita uya pano bva ndaenda baba vako vakapfeka suti yeblack vakachena asi takatiradza kuti baba vanenge boora ngoma munhu une suti unobereka secho unobereka sechero yevasikana aiwa zvitebora ngoma ubereke secho zvikanzi kometera mashort time kupi ndikati kuzvidhina uko zvikanzi handi kuma7 kuko mibva taenda nobva tanoita short time yedu angapedze ndikati iwe ichiri short time here kauti yatova night zvikanzi iwe usaswera uchindibvunza zviri kushata izvi
ndikati saka zviri kushata saka buruka nazvikushatira ndobva aburuka saka chinipa mari yangu ndikati mari ndinofanira kundipa mari kayo mari andotoripa akatipa $5 ndikati mari yeyi mari handikupesha mwana saka pandakangoti mari handikupi ndakanatogadzirira kuti kana kuda kutanga hondo totomirisana ndobva atoti ni mari yangu unondipa shamwani ndikati mari ndiyo handisingakupika usati wambosangana nebora ngoma indotowa mboko handikupe mari ndobva anditi chibhakira saka kuseri kwangu kwaiva nezvidhina zvaivako ndobva ndanonga hafu yechidhina ndobva ndamutema pandakaona kuti matembero akaita munhu arwadziwa ndobva ndatanga kumhanya saka iye akanga ari mumashure mangu paakati andibatina ndakapfeka jaketi rine chimusoro chinokuti kwachibata dai zipi yaitobva ndobva asara akabata chiheti ndobva ndamhanya ndapinda mune rimwe bhawa rakanga riri kutanga iyo ndobva ndangopinda zvazvonguti ndakapinda varume vakatoshamisa kuti kochi shanzi kuchiko ndikati kuno murume andirova kanzi arohwe ndikati auda kuti ndimudzosere mari yangu mari yake yaandipa $5 tatata short time saka anonoka kupedza akati ndidzosere mari zvikanzi ari kupi ndikati mirai ari kusvika saka iye haana kuziva kuti ndapinda mubhawa akada kupfuura kudai nobva ndati uyu ane sutebhule kinobva abatwa nobva apinzwa mubhawa muyi zvikanzi iwe musikana uyu wamuita sei zvikanzi hapana ndikati unogoti hapana sei wandirova uchiti kwanzi ndidzosere $5 yangu ndikati atonitorera neimwe mari uyu zvikanzi mari ndikati $25 nobva ati mutorai mari iri muhomwe make bva ndatora ende makamune $25 ndikati imari yangu yaatora nobva atotorerwa nobva atondipa wakatogaina ndakatotora ne30 2 minutes $30 aiwa ndiri bora ngoma nobva ndambozodasotwafitirira fu kuGreencroft mukomana andikecha nobva andipa $10 akati imwe 10 ndonokupa kumba makusena aya nobva anditi imwe 10 handina ndaitokunyebera paya tikatongoti hapana sei ndikati ni muno handibude nobva anditi ndikuona kuti haubudi saka chendi ndotsvaka kushamwari dzangu ndonokupa nobva tabuda mumba muyamiya nobva taenda kushamwari dzacho shamwari dzacho wanika hadzipo zvikanzi andiona kuti shamwari hadzipo saka iwe dzoki chienda ndikati nobva tati uda kuti ndiende handisi kuenda nobva taenda pamashopu naye nobva anditi $2 pinda mukati mutenge madhiringi nobva ndapinda mushopu nobva atoboka nobva atiza ndobva ndadzokera futi ikoko kwatabva ikoko zvivindi zvongo nazvo ndobva ndapinda pamusoro pejurawo ndobva ndajitika iye manje paakaona pakadza kuti jiti akaziva kuti munhu haana kuziva kuti ndini ndobva ndati ndauya ndipe mari yangu ndisachoka kuti ndiwanikewe ndikati musandibvunza bvunzai uyu ndiye anoziva kuti ndini ani ndatorara pano usiku hwese nhasi pano ane mari yangu yasara nayo zvikanzi mari ndikati $10 yasara sisi wacho wakapinda mba wakatora $10 wakakiti magedhi wakati chiendai apo zvinhu zvawaita zvongo wapfeke ongo wapfeka dzebasa ndandakapfeka shoti yeyelo netopi yeyelo dzebasa idzodzo ukati ndinachihera handinzwa reni ndichitoda mari unochida mari ndechitoda mari chihera ka nekuda kwenguva dzangu tinogona kusvika mangwana tichikurukura asi ndine zvandangonzwawo zvandafara ndechekuti mubasa mako imomo hauna kukanganwa kuzochengeta kumashure ndavamwe venyu vanongopedzera vachingonosvika pakutosakara ka usina kana chinobatika nedzidziso futi yawapa yekuti aiwa munhu wemukadziwo ka haikona kungoti gwaji bajeti because kana waya kuna chingondizoti language ngonditaurira kadimbo kalanguage kaunotaurira bajeti nekuti havaende kuti umboziva kuti ndokuda ndinokuda I love you ndinokuda shamwari zvokuti pavarume vese vandakasangana navo muno muZimbabwe aiwewe ndakufarira ndakuda saka munhu anoita manyuku kuti apa ndadiwa anozama kutraya I love you anachiye anyway thank you so much muri Zimbabwe ndofunga mangozvinzwira program yedu iyoyi inonzi Bishu Lifestyle. The reason why we call it lifestyle because mararamiro avanoita every day inyaya ndataura ndikati iprogram yekuti kana uchidawo kudzidza aiwa unodzidza iprogram yekuti kana wakagara uri wega kubasa ka ukangoisawo ma-earphones
unongochingoseka uchinzwa chera vachiti unoona chii bajeti ndiwega wandinoda I love you maona kana Mai Jaden kuti bajeti vadzoke vanodzwa I love you zvino Mai Jaden I love you yako bajeti havaiziye unonga kangoti quint ndo nyetodzingwa ana marwe vagare vane varume venyu saka regai ndikutendei muri Zimbabwe for watching this amana musakangana like and follow and subscribe and also share and ndataura zvepekutanga ndikati haikona kuzoona chirongwa ichi nevanyarikani inini handizvo kuzonsongostina ndazoita se ndakutaurirai uyezve ngatisakurudzirai vana kuti vanzwe bhozi manzwa kuti panobva tachitaura dzimwe language dzekuti vana vadiki havazokwanise kunzwa chirongwa chinonakidza chenguti takatandara tiri kumabasa tiri peri pateni tiri tegawo muchingonzwawo kana kuti iwo unogona wodzosawira kuti sawira wanzwa here kuti anzi malemoni anoita kuti iwo simati yasaita sei kuti ubude mvura saundi yawaita chera kuti kusvinira lemon pakotoni woisa kukumwoyo wopfeka kotoni iyo inomwa mvura kusvika azoti chiiswa atichi hatidi zvedhidho panapa hatidi zvedhidho kutonga munhu ari kusima aiwa ari kusima hatidi thank you so much amure Zimbabwe until we meet next time muchisarai zvakanaka andini wenyu Sokostina thank you and bye